Pamusoro iyi tinochingamidzana zvekare kuchirongwa tsika dzevatema. Aiwa, ndinozviziva. Ndanga ndisipo kwenguva yakareba. Ndaive ndaoneka kuti chambobuda nemamwe mabasa akasiyana siyana andanga ndiri kuita muna August ino kunzvimbo dzakasiyana siyana nepano pamusha nedoro randakazoitawo nepano pamusha rekutenda vana sekuru nana mbuya nezvirombo zvose nekubata kwavakaita mwedzi yapfuura. Haiwa, ndakava nenguva yakanaka nevazukuru vakasiyana siyana vandakasangana navo kunzvimbo dzakasiyana siyana. Ndadzoka zvekare kuchirongwa chedu tsika dzevatema. Chekutanga ndinoda kutenda kuti ndadzoka ndichitarisa channel ichindiudza kuti tave pa 5000 subscribers. Hazvisi zvinhu zviri nyore kusvika 5000 subscribers. Regai nditaure. Uchikuita basa rokutaura usingaiti zvinonakidza vanhu, kuti vanhu vadaka zvinonakidza zvanenge vachiona zvinonakidza zvimadrama. Aiwa, hazvisi nyore kana une chirongwa chekutaura chakaita seichi wosvitsa 5000 subscribers. Aiwa, ndoda kutenda kuvatsigiri vose, ndoda kutenda vazukuru vose vanotsigirana neni muchirongwa chino tsika dzevatema. Chirongwa chino ndakataura ndikati hachisi pakuti nditi ini ndini ndinoziva, ndosaka ndaiti aiwa tichada kuti tiite malive sessions atinge tichipanana ruzivo. Naurwa haisi yekuti zvanzi sekuru makoni ndo vanoziva. Naurwa ndeyekupanana mazano nekurodzana pfungwa pachirongwa chino. Asi zvakangoipa pakuti ini ndini ndinonyanya kutaura muchirongwa chinechi, ndichinyanya kupawo zvandinenge ndasanganzana nazvo nezvandinenge ndadzidza nezvandakadzidza. Hazvisi zvese zvandinouya nazvo runenge ruri ruzivo rwangu. Rumwe ruzivo rwandototsvakawo ndowana. Rumwe ruzivo rwokuti kana ndichitaura nevazukuru ndinotodzidzawo chimwe chinhu ndoti aiwa chinichi ndichada zoti vamwewo vadzidze. Saka chirongwa ichi ndinosanganisa pfungwa dzevanhu nevazukuru nanasekuru nanambuya vakasiyana siyana vandinosangana navo kumativi enyika akasiyana siyana. Nokuti zvimwe muchaona kuti panapa zvinenge zviri zvechichangani, zvimwe ndezvechindau, zvimwe ndezvechindevele, zvizhinji zvinenge zviri zvechishona, nokuti tinenge tichitaura hedu tsika dzakanyanya kunangana nevanhu verudzi rwechishona. Asi aiwa, ndinoda kutenda. Handiti munoona nyakuti ini ndinogara ndichibvunzwa pamusoro pehembe dzandinopfeka sevhesi iyi. Iyi vhesi inonyanya kuwanikwa kuSouth Africa muno muchinyanya kuwanikwa kuvanhu verudzi rwechindevele. Pamwe ndinomboya ndakaisa nhengi iya yandoisa mumusoro yechindevele zvekare. Inhau yokuti ndinosangana nevazukuru vakasiyana siyana. Kana chinhu kangochiyemura, ndinenge ndatochiyemura, ndabasa kuti ndechechichangani here, ndechechindau here, ndechechindevele here, ndechechisoto here, ndechechitswana here, ndikachiyemura ndinenge ndachiyemura. Ndinobva ndachitawo part and parcel yechirongwa changu. Saka regai ndipe kutenda kuvazukuru vose vanoita kuti chirongwa chino chifambire mberi. Ndati tave pa 5000 subscribers. Aiwa, ndinoda kutenda. Ndataura nhaurwa yemadoro andakanga ndiri kuita munguva pfupi yapfuura iyo, August yese ikunyanya. Ndine zvandakadzidza mumadoro nezvandakaona zvandakati aiwa zvimwe zvinoda kuti tizombogara pasi titaure zvekare nevazukuru. Nhaurwa yandanga ndiri kuda kutaura nezvayo yanga iri nhaurwa yedoro, matambudziko atinogona kuwana pakubika doro. Nokuti vanhu vanogona kungofunga kuti kana tikanzi panodiwa doro ngatitopindai mudoro imomo totobika doro iroro zvinhu zvedu zvototifambira zvakanaka. Haisiyo nhaurwa yacho. Asi ndanoti kuti nditange panhaurwa yedoro iyi, regai nditange kune zvimwe zvinozotisvitsa panhaurwa yedoro, kuti ndezvipi zvacho zvatinogona, ndeapi mamwe mastages, ndezvipi zvimwe zvikamu zvatinopinda mazviri zvinozotisvitsa panhaurwa yedoro, tizosvika pakuti ndezvipi zvatofanira kungwarira kana tichinge takuita doro, ringava remagadziro, rematendo, ameno mabira atinenge tiri kuita akasiyana siyana. Ndezvipi zvatofanira kungwarira kuti tisvike ipapo? Tinotanga pekutanga, nokuti kazhinji nhaurwa dzedoro idzi dzinowanzotanga kumatare. Kwatinopinda kumatare ndipo pakanyanya kukosha ipapo, nokuti ndo panowanzotangira nhaurwa idzi dzokunzi bika doro, ita chakati, padiwa mutambo wakati, panodiwa bira rakati.
dzinotangira kunhaurwa yekunoshoperwa. Ndo pandati nditangire ini nhasi panhaurwa yekushoperwa. Inhaurwa yandakambotaura nezvayo, asi ndangoti gaga muchidimbu nditaure zvekare nhaurwa yekushoperwa. Chikuru chandida kutaura panhaurwa yekushoperwa ndechekuti kushoperwa, kana uchiti waenda kunoshoperwa, hakusi kuzvishopera. Vanhu vazhinji vanonozvishopera, vobva kwavazvishopera voti ndanoshoperwa zvakati. Mai vaya ndo vangobatwa, vamwene vangu ndo vangobatwa asi ukaona kazhinji dzimweni dzenguva munhu anenge azvishopera. Nhau dzekushoperwa dzemumatare dzinoda kazhinji kuti munhu kana kuti nhaurwa ibude mudare. Handisi kureva kuti hatibvunzi mubvunzo, handisi kureva kuti hatibvunzwi mubvunzo, asi ndiri kuti kana tichinge takupinda munhaurwa yokuitirwa dare, hatitangi nokubvunzwa mubvunzo. Hatitangi nokubvunzwa mubvunzo, handizvo zvinotanga. Hatitangi nekubvunza mubvunzo, handizvo zvinotanga. Tinotanga nokupiwa dare redu ratinogona kugutsikana naro kana kusagutsikana naro. Kazhinji pamwe patinenge tichipiwa dare, kunyanya kwekutanga uku, nhaurwa inongova yokuti hongu kana kuti handisati ndambosanganzana nazvo kana kuti kwete. Ndiyo nhaurwa inenge iriko kazhinji, asi nhaurwa yekutanga ndeyekutsanangurirwa dare, ndo mashopererwa azvinoitwa. Hatitange nekubvunza isusu. Kana kuti munhu angotaura 2-3 takutobvunza, hongu kana uri kubvunza zvaari kutaura zvakanaka pane zvaanenge ataura, asi ndinokurudzira kuti zvinenge zvakakosha kuti tipe sekuru kana mbuya mukana wekumbotsanangura dare ravo. Vapedza kutsanangura dare ravo, kana kuti vachitsanangura dare ravo, vambofamba naro, vanogona kutibvunza maererano nezvavanenge vachiona. Asi kune mimwe mibvunzo yatinoona sekuti haina kunyatsoti nakei mukati mekurarama. Munhu achingonotanga dare ekuti oti iye makaroorwa here, hapana chati ataura, hapana chati aona, akukubvunza ati makaroorwa here, hapana chatsanangura. Tinenge takuti dare kana richinge richinomira seizvozvo, dare iroro hatinyasi kuripembedza. Asi vanhu vanoitawo matare zvakasiyana, asi munhu ngaambotaurazve zvaanenge aona, ozopindake kune mimwe mibvunzo yaanokwanisa kuve achibvunza. Haikona kungotanga nemibvunzo, murume wenyu ari kupi? Zvinoda kutanga netsanangudzo yedare, ndo zvandiri kutaura. Paitwawo tsanangudzo yedare, munhu ataurawo zvaanenge achionawo, mozopinda panhaurwa yekuyananisa dare nemibvunzo. Kunenge kwakunzi kuyananisa dare, pamwe pamunhu uchiti izvo handisati ndasanganzana nazvo izvo, ko izvo manga muchizama kutsanangura kana kutaura kuti chii. Inhaurwa yekushopera. Tiri kuti munhu unogona kufamba, chero ndiwe sekuru vangu kanda hakata, wakutoti sekuru, ndina vamwene vangu vasinganzwisisi, ndine mukoma wangu, mukoma wangu iye pfuma yake handinzwisisi, chimbo ndishoperai muone kuti akamira sei. Watozvishopera nekuti watoti haumunzwisisi. Saka kazhinji dzimwe dzenguva sekuru kana mbuya vanogona kuzonotaura zvinoenderana nezvauri kuda kunzwa, nekuti watotaura kuti haumunzwisisi. Unenge watopa judgment kare, zvisiri zvematare. Saka kana uchida kungoshopererwa sekuru vako, kana washopererwa mbuya, kana kuti mahama, asi kazhinji rega zvinhu zvibude, tozobvunza kwekupedzisira. Haikona kungotanga uchiti sekuru vangu handivanzwisisi, baba mukuru vangu handivanzwisisi, maine vangu handivanzwisisi, wobva ipapo kuti baba mukuru vangu vakanobatwa vaya, baba maine vangu vanogara vachibatwa, vakabatwa zvekare. Wazvishopera, ndosaka vachingobatwa nemhaka yokuti uri kuzvishopera. Tiri kuti mumatare matinoenda kunoshoperwa,
ndakatsanangudza naurwa yokuti tinokumbira sei tisati taenda kunoshoperwa, tinodini. Apa ndatibate chimwe chinhano chandakambobata kuti naurwa ngazibude mumatare tozopanana mibvunzo nekukurukura nokuita hurukuro yezvinhu zvinenge zvabuda mumatare. Kana paine zvakakosha zvinenge zvisina kubuda mumatare, tozonyatsobvunzisisawo zvinhu izvozvo, asi tisingapi sekuru kati mbuya nzira yekufamba nayo, vavhure nzira yavo yega. Ngatipei ana mbuya nana sekuru mukana wokutsanangura, tozobvunza zvatinenge tichida hedu kuzobvunza. Ndiko kuti titi mashope edu anenge afambawo zvakanaka. Ndo chandati nditange kutaura. Saka panozobuda nhaurwa dzakasiyana siyana, chero tizosvika kumadoro, ngadzive dziri nhaurwa dzinenge dzabatwa mukati mematare. Panodiwa doro. Uyezve kana nhaurwa yabatwa mukati medare, hazvirevi kuti nhaurwa iyoyo ichatoitika poripotyo. Ipapo yotobva yoti kana zvikanzi chero pakanzi pari kuonekwa urwere kati dambudziko kaparudiu tanziti nemudzimu, hazvirevi kuti zvinhu izvozvo in the next day zvofanira kutozadziswa kuti titi zvakabuda mudare imomo ndezvechokwadi. Zvimwe zvinogona kutora nguva kuti zvizobuda pachena, asi zvinenge zvirimo mukati medare. Ndakambopiwa imwe tsanangudzo mune rimwe dare, handikanga muna mbuya unonzi mbuya Chikwama, vakanga vari kuvillage 8 takuenda kwaSave uku kunonzi ku40. Vakanditi, muzukuru, ndiri kuona uchaita pfuma yokuti pfuma iyi hauzombofi wakaipedza kuidya nemuromo. Aiwazve, handisati ndaiona pfuma yakadaro ndotoida, asi ndakabata zvematare iwawo. Zvinhu zvandakataurirwa in 2009 nemhaka yekuti ipapo salary yangu yakanga iri kuramba kubuda. Ndanga ndaita mwedzi dzakawanda mari yangu yakasiziwa, pakati pa-cessation of salary. Ndo pandakasanganzana nematare iwawo. Asi kujeka kwedare iroro kwenhaurwa iyoyo ndakatanga kukuona kunana 2023 2024 tichienda kuti zviya zvinenge zvakaitaurwa nambuya vaya zvinenge zvakupinda mugwara, zvinhu zvandakasapa moyo. Asi funga kuti 2009 ndakutoda kuti nditoita pfuma iyoyo. 2009 2010 ndakutoda kuti nditoita pfuma iyoyo, nditoita pfuma yakawandisisa. Zvimwe zvinhu zvinotora nguva, pamwe ipfuma ichatozouya ndasarwa nemakore 2 kana 3 ekuti ndiparare. Pamwe ngona kuzouya mumwedzi ndasarwa nemwedzi, pamwe ndichizosiyirawo vana, pamwe vazukuru. Zvinhu zvematare. Saka ngatinzwisisei zvinhu zvatinge tichikupinda mazviri. Nhaurwa dzematare dzokushoperwa. Tati titange nenhaurwa yokushoperwa. Ngatipei nguva nambuya nana sekuru vatishopere tisazvishopera. Umqambisi the African teacher, ndatinda nekusangana zvekare. Ngatisanganei muzvirongwa zvinotevera.